Vamos a María. Ya kudiwa kuno. Rejanti mire mara chupa kombizo. Oh, Zigul. Pindega, takutin. Bona pambe yako Maria. Oh, ah, no problem, Zigul. Mai muta, yatumira Maria na Arifios. Maita zvenyu dewa. Pakutumira mari, shandisa EcoCash. Nekuti mari inofamba fast, ichisvika kwainoenda yakakwana. Ne EcoCash, hapana zvekunzi vane SIM card idzva kana bank account. Zvakare ne EcoCash, unogona kutumira mari kuvanhu vari pane mamwe ma network muZimbabwe. Shandisa EcoCash, ukwanise kutumira mari the EcoNet way. EcoCash, your phone, your wallet.